Chair, no. Pamusoro changamire. Ini ndinoitwa Valentine Tanaka Pama. Ah, wanga vari kuda kunge vachitaura kudaira kuti mwiri haisi kuchaita zvakanaka. Baba wanga vari suppose kunge vachitaura. Ah, nyaya yedu changamire achisvitsa pano inyaya yekuti taane mapoka anokwana kuita mairi matatu mumhuri yekwaPama. Chiri kuita kuti tiparadzane nyaya yakatangira mukufa kwakaitika wakashaika wanova ndiwari tete wangu inini hanzvadzi yababa asi ari kune ari kuana baba wangu washaika wakashaika zvisinganzwisisiki kuti zvakafamba sei Vanhu vari kurufu ikoko ndobva wawirirana kufamba wana baba nana tete wakawirirana kuti pafambiwe patsvagwe kuti chingava chiri chii chiri kukonzera kuti vanhu vange vachifa zvisinganzwisisiki wawirirana vari ikoko pakatombofambiwa vakanzi atsvagai ah, vamwe vanoona nyaya yenyu vanokubatsirai ndopakasajestwa mukotsanjera Mukotsanjera asajestwa takauya kuno tikagara dare pano ndopatakamuonera Mukotsanjera. Tagara dare makabuda nyaya dzakabuda mumusha yekutanga yanga iri kuna ana tete awa ndo wasara vari ana baba ndo wakuru mumhuri yekwapama wasara variwo ndo wakatanga kutsokododzwa na nachiremba ndobva pazobuda nyaya yemachira ndoimwe futi yakabuda ipapo achinzi machira ari kunzi ndeeumambo ari mumusha medu chiremba ndobva ati nyaya iyi iri kuda kuti ndiuye mumusha menyu ndigozoishanda ndiri mumusha menyu ipapo tatiri pamwe semhuri ndobva yanzi inyoreswe kuno kuti taakuenda mumusha nachiremba zuva ndobva rarongwa rekuti tiende mumusha ndoda kuti chiremba akazouya muna september last year auya mumusha uh, wana tete pane mari yanga yarehwa Vana tete vakati ah, isu hatichakwanisi kubvisa mari iyoyo nekuti isu ndisu tapumwa uroyi saka hatichadi kubvisa mari iyoyo then kutouya kwacho mumusha ndobva waramba kune vakaenda kunovadana chiremba auya kuti ah vana tete chiuyai chiremba auya sekuwirirana kweta takaita wakasvikawo wakanzi ah ini kuna tete ah tete machizaza tete vakati ini handichadi makandipumha uroyi nachiremba wenyu ndaakugura ukama nemi hanzi wakatora uswa kunze ndobva watoya nawo akati ini handichadi zveukama nemi kuna wangu aendako ndowakaitirwa izvozvo ndobva atakontinya vana tete vasiripo chiremba auya musha pakabuda nyaya dzakabuda dzimwe dzakazobudawo futi dzichitaurwa nachiremba yekutanga yanga iri yekumakuwa kumakuwa kwakabuda nhau dzinokwana kuita nhatu dzekumakuwa yekutanga kwakatumwa n'anga yakabva kusouth africa that was 2009 ikauya ikatora ivhu kumakuwa ivhu rababa wangu wanga washaika 2009 hatizivi kuti rakafamba sei kukaita zvenyaya yekuti panga pachida kugadzirwa guwa rana baba weawa pakapotseka hameno kuti zvakafamba sei kuti pazofukunurwa guwa papachida kugadzirwa guwa remuroora wemumusha ndobva panofukunurwa guwa rababa weawa instead yekunga pachigadzirwa guwa remuroora munhu ari kunzi akabvisa dombo paguwa iroro kwandiri inini munin'ina. Anga achinzi abvise dombo iroro, ndiye ari kunzi ndiye akapesanisa. Paina ana baba wanga waripo, handizivi kuti nyaya dzacho dzakafambawo sei. Wanga waripo baba ndo waikwanisa kunge vachitsanangudza, ndokuona kuti havana kuuya pano kuti zvakafamba sei kuti guva iroro pazonga pachipesaniswa kugadzirwa risiri iro. Then iye munin'ina iye futi ndiye ari kunzi ndiye akatumwa 2009 kunoenda nen'anga kumakuwa, and by that time 2009 ndorangarira kuti anga ari grade 3 kana kuti 4. Ndiye ari kunzi ndiye akaenda nen'anga kumakuwa. Patauya pano ndofunga taane kava kechi 5 kana ndisingakangani nhasi, nyaya yedu ichiramba ichipesana kuti chiremba haasi kubatika, zvichiramba zvichipesana kuti pavanosvikawo imi mune mapedza dare. So chiremba wangu wakati ndoda kuti nyaya idzokere kwamambo, wari mumusha medu, wakati nyaya ndoda kuti idzokere kwamambo tizive kuti zvakafamba, zvinofamba sei kuti vanhu vanonge vachitambira mumakuwa, uye chii chiri kutora nzvimbo munzvimbo yavo. Zvakare nekuda kwei vana uyu wasiri kuda kubatira pamwe, isu makawirirana kuti tinge tiri tichifamba tiri pamwe semusha. So ndo zvitachida kubatsirwawo changamire kuti tizive kuti zvingafambiswawo sei semhuri. Nyaya iva sinzi iri mumaoko machiremba, chiremba anofanira kupedza chii, anofanira kupedza zvaakatanga. Then issue yemakuwa izvi shuwa chikuti murambe muri mumakuwa chii, chikuti chirambe muri kutambira makuwa chii? Ndiyo yataida changamire kuti idairwewo kwamuri newanga wari kutambira makuwa inopedzwa futi nachiremba, nokuti chiremba ndiye ari kuona kuti akatora musi wakati ndeuyu, akatora musi wakati ndeuyu, akatora musi wakati ndeuyu, and reason yaakatora ndiye anoziva futi kuti yakatorera achida kugadzira chakati, yakatora achida kugadzira chakati, akagadzira chakati. Ende pane chimwe chinhu chavataura chabva chandibata, chavati azi kune machira eumambo ari kwapamba ari kuitei? Chiri kuitika changamire, nyaya nyaya yemachira eumambo kuti itange kubuda, ini ndichiuyawo ndichinzwa nyaya iyoyo yakatanga pakashaika mai mukadzi waDerek. Washaika, pakugoyiwa kwezvinhu zvavo pakasara machira iwawo. Machira aya haana kutaurwa kuna ana sekuru newaimaziva, wana tete hanzvadzi dzababa wangu ina, havana kumataura kune kuna ana sekuru. Vakazosarawo maturira a year after zvatoitika zvese zvagoiwa, wochizomaturira kuna wasara wari wakasara wari baba mukuru wa mukuru mukoma wavo wese, kwauchizovasuma kuti mune machira arimo. Achivaturira kuti machira eumambo Havana kumaturira achi kuti wazodii nawo? Ndo pacho pakachinzi, ah, machira amuri kureva ndeapi? Ini handimazivi, imunogozomaziva sei? Ngatichifamba tinzwe kuti ndechii. Mukuda kutsvaga kuti ndechii, ndo pakabuda iye munhu akatuma munin'ina wavo baba, ndiye akabuwa ari kuSouth Africa, akatuma iye n'anga ichizotora ivhu pamakuva. Ndiye akazonga oti machira aya amurikuda atoda kufambira semhuri ndeumambo. Iri jira iri ndakariudzwa, ndakatobvunzirawo kuna Shepard Chimuriwo, akandiudza kuti machira aya ndeeumambo, munofanira kunga muinaro muchirichengetedza. So ndo zvataitodawo kutozivawo kuti zvakafamba sei. Isu taida kuti titsvage kuziva kuti machira amakasiya musina kugowa, musina kutaurwa nasekuru kuti pane machira aripo aichengetwa namai, tisina kumafambira tese pamwepo, nekuda kwei mazobuda muchiti ndeumambo? Ndinondizive chinhu, machira emumusha here? Ijira tingangoti ijira hwani, tikati machira aita kunge anga akawanda. Ijira hwani rakazotopiswa zvakare nachiremba pauya mumusha. Rewhite neblue. White yanga yakajoinidzwa neblue. Rainzi akapiwa nhaka yeumambo here kana hatichazivi manje iye ndiye angatotitsanangurira kuti umambo uhu wanga uchitaurwa mapama ndewekwani hatitozivo because vana pama hamungachengeti machira eumambo kwemusi vanhu madzimambo hamusi madzimambo saka muchengeta madzimambo machira emadzimambo musi wana mambo kuti muzoadii ndizvo zvaivo zvataa takatotiwo tifambe tinzwe kuti chii machira api isu hatimazivi baba mukuru mumba vanoti ini handirizivi anomboudzwa nezvazvo zveumambo ava vanin'ina vazotokura zvirono ndooti machira eumambo saka muda kutofambira umambo ah ndichatoziva kuti vari zviri kufamba sei Pamusoro imambo ndidairo mwana achitaura eh, zviri kuitika ndezvekuti panenge paita oh, ndinoitwa Wilfred Sam zviri kuitika ndezvekuti mumusha maita mapato mairi sezvataura mwana saka ari kutaura zveumambo uyu kutaura kuno haasitori muzimbabwe munomu ari kusouth africa saka machira aya achitaurwa ndinoona haasiri ehumambo chaihwo kuti ndehweumambo asi kuti anoratidza kuti aishandiswa kuita basa risakanaka mukati memusha kumashure kweso nokuti zvinoratidza kuti zvinenge zvakabuda pachena zvakadaro saka zvabuda pachena zvakadaro aishandiswa nani nana mushakabvu wekufa baba namai zvaita musha wedu eh, wapano tati na sekuru wedu vanga vaine madzimai mairi saka madzimai mairi avo akanoti kwana sekuru vakanoita mwana hwani mukomana kumhiri kweduwo isusu wakaitawo muhwani mukomana asi tiri wana wana pamatesi tichigurwa edu nei nerukowa saka pakugurwa nerukowa sekuru wekumhiri uku ndiwo wane vana vakadii vakaita zvemachira aya nemudzimai wavo saka ndiri kuona mukurarama mese machira aya anoratidza kuti aishandiswa saizvozvo zvekutsvagisa pfuma nezvimwe zvakadaro saka ndofunga pazofawo baba akasara akashandiswawo zvichida naamai asi mai wazofa ndo pakazoshaya kuti machira oidi oitwa sei saka ndo pawakazofamba semhuro yekwapama saka kuti machira aya eh. haasi umambo hwedu haasi umambo hwedu ndeyekuromba ndo chokwadi chiripo haasi mashira ekuti eh, ndiye umambo hwekuda kugadzana izvi zvaakuzi umambo ya umambo ini bhurakisi kuti kunzvenga kurudini kuri kuitwa neuyo ari kusouth africa ndofunga anga aino linki kumai kumachira zvokuti haana kuda kunyanya kuti ataurwe nezvawo asiwo kumusha kwapama kwacho kuri kusaidi remhiri kutaura kwandaita kwerwizi uko wanoratidza kuti pachezvawo wakatombodii wakatombofamba nezvekuda kwemachira aya wakashaira mhinduro wakataurirwa kuti machira anenge asina kudii asina kuchena mukati memusha ndodzokawo pataurwa nemwana pekuti zvekumakuwa izvi dambudziko iri rakanyanya kutanga pakashaya hanzvadzi yedu hanzvadzi yedu yakashaika kumarundi yashaika kumarundi e, pakaitwa nyaradzo yemwana tete wakauya nemvura yanga iri mubhodhoro wauya nemvura waida kumwaya mbai paguwa Tinobva tati aiwa tisatimwai mvura imi mafamba mega kwamafamba nekuti tete vaiti ndaa ndafambirawo mhuri yangu asi ndazopiwa chi mvura yekuti ndinomwaya paguva remwana saka taiwa tete hatidaro zvekuti imi munganomwaya pai paguva remwana mafamba mega ko kana zviri zvekuti munoda kufamba maifambazve kana kumaprofita kana uine wanenge wada kudii wada kufamba ndokuronga ndokufamba kumarondera ndakanga ndisipo zvako ndikati hangu ini ndasara ndiri ndakatosara ndiri kunhangu taachifambai vanhu ndipo pawafamba ndo pakazosajeswa kuti kuzouye Titsvage zvemumwe ndo pakazokuna vaMukotsanjera vari kutaurwa nezvavo. Wakazi wanooneka pano, takatouya kubva kuHarare tikatouya pano. Donzvo ravo vanhu vanga vari rekuti dai tadi tasangana navo Mukotsanjera. Ndandati hangu matare handisi kudii, handisi kupinda because ndine zvimwewo zvandee ndiri kuitawo of a different religion, asi nenhau yemusha ndakadi ndakazongoti chirega ndidii zvangu ndipinde. Tauya tikagarapo, ndo pakataurwa navo Mukotsanjera kuti a ah, mumusha menyu hamuna kudini, hamuna kumira zvakanaka, chibhadharai mari tipinde matare. Takabhadhara, vanhu vakabhadhara vese nana tete kusanganisa nana, but pawakazozi wakuuya kumusha vana tete wakazoramba kuti hatisudini, hatichakwanisi kupinda matsviri. Ndo mamiriro akaita nyaya. Saka hondo yedu iri pakuti tinochifamba sei, tinogadzisa sei musha wacho iwo wariona baba wakasara. Pese panoitika nhamo pamusha pedu panooneka nyoka baba, pese panozi pafa munhu. Apa ana tete vacho ndokuuya futi nemvura yawaida kumwaya pamakuva, ndo yaida kumwayiwa futi pamakuva yatakazoramba. Saka isusuwo taiti zvinhu zvigadziriswewo, vanhu vadini waite. Muri kuona, but last time yatauya kuno baba changamiro, mwana uyu akataura zvaakataurawo pamusoro pemweya wakaiswawo pauri wakabatwawo ikoko nachiremba, but akangosvika achingobva vana akanotsikwa nemota. Pamusoro changamiro, ndingangoti kubva patauya kuno pamashuta tichajamba apa, ndataura vamwe vasiripo zvakare, nyaya iyoyo ichitaurika nezvayo, wanga vasina kuuya zvakare. Ndobva taitaura pano nemakurukota enyu. Tichibva pano, ini ndakangorondodzera sekurondedzera kwezvanga zvaitwa nachiremba kuti a ah, nyaya tatauya pano makurukota ndeyekuti zvakati zvikati, chiremba akatiti zvikati zvikati, asi makazobuda nyaya dzakati dzikati. Ndichivasamai, tichisvika uko ndakatanga kufonerwa nevana wabamukuru kuti a ah, shumba matauriro izvozvo. Ndikati aiwa, ini ndataura zvakataurwa nababa kuti ndo zvakaitika, handisi paku handisiri ndakazvitaura, asi mashoko akabuda mukanwa mangu. Tete vari kugara nemukomana ari kunzi akaenda kumakuva achinoto, ndobva wandifonera wakati, sekuru, ndafonerwa na na na, na baba wenyuko kuti uye mubvise zvinhu zviri kumba kwavo, hawachadi kuzviona ikoko zvinhu izvozvo. Ende nyaya dzamuri kuita idzi, tiri kunokukotsai semakotsero etakaita baba wenyu kana mukaramba muchidziita. Dai muri mumwe mabva ikoko kwamuri muuye kuno ndikutsvagirei zvimwe zvekuita. And kuzobva pandaita futi pano padare tiri vairi, ndofunga ndisi tasara tiri pacritical, ini nababa wagara tiri kufambira, tiri kutaura tiri pano. Izvozvo watokoniwa kutaura pano nenyaya yekurwara, hazvichatoiti zvakanaka. Ini ndichingobvawo pano kuti kubva kudare ndichida kuenda kuenda ndichida kuenda, mota yakangonditsvaga ndiri kunze kwerodhi, ikatosiya wanga vachidisana kuita sei kuya unondirwa. Mwari nenyaya nevadzimu ndo vakatopindirawo, neakandirova chakutoshamisika kuti ndakararama sei. Right, ona tete, tarai tisu. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka, kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.